Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Nanzi makadi zvinyu mukomanashi. Ininiwo ndine nyaya yandiri kudawo kuti ndinge ndichikuudzai. Nyaya iyi yakabva mukuitika zvaizvezvi, asi inyaya yekuti kunyangwe patainge tichiri vadiki, vabereki vedu vakatombotanga vachanetsana kudzamara baba vangu vatomborova amai vangu. Panguva yacho tainge tisati tanyanya kuzvinzwisisa, but ivo baba vakati vachirova amai vaita sekunge vainge vachiblema amai vedu. Nekukura mukoma ndo patakabva tazotanga kuona kuti matambudziko acho haasi kuitika kuna baba, asi ainge achitoitika mumhuri yose yekwana baba, kusvika vachizofa vana tete nemadzikoma ababa nevanin'ina vababa vainge vangori vanhu vainge vachingotambudzika, asi mukunotambudzika kwavo vose vainge vachingoshora amai vedu. Ivowo amai vakabva vazoshayika. Amai pavakashayika, inini ndainge ndava form 3, saka hatina kunyatsokukwanisa kunzwisisa kuti zvose izvo zvainge zvichipomedzerwa amai vedu chainge chiri chokwadi here. Asi nekukura takabva tazonzwa kuti ivo baba vedu hanzi pavakasangana naamai vedu, because baba vainge vachiita zvekudhiraivha, ndo pavakabva vazoenda kunodhilivha chikafu kune imwe village, ndo kwavakabva vazosangana naamai vedu. Vakati vasati vatizisana naamai vedu, hanzi vana tete zvose nehama dzababa dzakabva dzati mukadzi wako uyu hatimutrust, tadii tambofamba semhuri, nekuti hanzi amai musi wavakauya kumaintroductions pakabva pazoonekwa moto wakarara uchingobvira. Moto wacho hanzi wainge uchibvira zviya zvine ukasha. Hanzi waiti kana ukabvira sekudaro wobva waputika, wobva waenda mudenga, wobva waita sekunge zviya zvinoita mafireworks, wobva wadzima. Kana zvadaro wobva wazotangidza zvekare kubvira zvine ukasha. Zvose izvi hanzi kunyangwe baba vakazviona. Then mangwana acho veukama ndo pavakabva vati kuna baba vangu, tadii tambofamba sevanhu veukama, tinonzwa kuti zvii zvakaitika, because chainge chitoriwo chishamiso chakashamisa vanhu vose. Zvadaro then hama dzababa dzakabva dzazofamba, dzafamba kudaro ivo baba hanzi vakaramba. Saka hama dzababa padzakazodzoka dzichitaura zvose izvo zvadzainge dzakaudzwa nen'anga yacho iyo yavainge vakafambira, then baba vakabva vati koma ndisiyirei, zvinoreva kuti matengana nen'anga yenyu nenhau yekuti mukadzi wangu wandiri kuda kuzoroora hamumudi. Saka ivo baba vakabva vatomboita kanguva kakati rebei vasingataudzani nevanhu veukama. Nanhasi uno mukoma sevanawo ndisuwo tava kutotanga kuti tinge tichifoma marelationships acho, but vabereki vedu pavainge vachiri vapenyu vainge vasingataudzani nevanhu veukama. At that time hanzi hama dzababa padzakadzoka dzichibva kunovhunzira dzakabva dzaudza baba zvose zvadzainge dzakaudzwa. Hanzi ivo amai vedu vainge vari mukadzi wechikwambo, saka kuzowanana uko kwavainge vachida kuita hanzi kwaizoudza mamwe matambudziko, because chikwambo chinenge chava kutaura nevadzimu vababa chichivabvunza kuti ko mwana wenyu zvaanditorera mukadzi muri kuda kuti zvinge zvichizonzwini. Ivo baba zvose izvozvo vakabva vazozviramba, vakabva vati inhema, muri kungonzwa godo nekuda kwekuti ndazviwanira mukadzi wangu akanaka. Ende zveshuwa amai vedu kunyange pamaphotographs unoona kuti amai vedu vainge vakanakisisa chaizvo. Kunyange hanzvadzi dzangu mukoma kana wakadzitarisa zvinhu zvekuti zvinotonzwisa tsitsi, vanhu vekuti ya vakanaka, zvekuti vabereki vangu vangadai vakakwanisawo kutodyawo mari yepfuma because hanzvadzi dzangu dziripo, but hakuna kana hanzvadzi yangu yakambogara yakwanisa kupindawo mumarriage. Amai vangu hanzi ivo madzisekuru avo vainge vaine zvimwe zvikwambo zvainge zvichirura, saka zvikwambo zvose izvi zvainge
zvakatopiwa vakadzi. Hanzi zvinoitika kudzinza rekwavo ndezvekuti mwana asati atombozvarwa, chikwambo ichocho chinogara chatotaura kuti mwana achazvarwa mwanai. Kana ari mwana musikana, kana chichimuda chikwambo chiya chinobva chatotaura kutoti uyu ndiye achazova mukadzi wangu. Sometimes chinokwanisa kungomuita mukadzi for about 10 years chobva chazosiyana naye zvake. Then from there on munhu uya anenge ari mukadzi wechikwambo anobva azopiwa mvumiro yekuti ange achizoroorwa. Kana ndikaronda dzinza rekunobva amai vedu, vazhinji vacho vanasikana vemudzinza imomo vanozotoroorwa kana vava kuma 38 years. Zvinhu izvi mukoma zvichiri kungoitika nanhasi uno. Pane vamwe amainini vedu vakabva mukuroorwa zvaizvezvi but vakazotoroorwa vachembera. Saka amai veduwo hanzi ndo zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitika pavari. Vaifanira kuti vange vachizoroorwa but vaifanira kuzoroorwa kana vachembera. Asi sezvisinei baba vainge vakwezwawo nerunako rwaamai vedu vakabva vaita nharo, vakabva vati kana chiri chikwambo chichauya choona ini. Hanzi mushure mekunge ivo baba vati kana uyu mudzimai wangu wandinoda kuti ange achizova mudzimai wangu ari mukadzi wechikwambo, saka chikwambo ichocho chinofanira kuti chinge chichizouya chobva chazoonana neni. Hanzi mushure mekunge baba vataura mashoko iwawo, hanzi pakabva pazongonzwika izwi racho hanzi rakataura riri kumadziro. Hanzi chakabva chazongotaura neumwe mutauro wekuti hapana akakwanisa kunzwisisa kuti wainge uri mutauro upi, asi icho chikwambo chacho hanzi chakangoseka, voisi racho richibuda mumadziro. Kubva ipapo hanzi vanhu vemudzinza rekwababa vedu ndopa vakabva vazotanga kusangana nematambudziko. Mushure mekunge baba vaita nharo dzavo, vakabva vazotorana naamai vedu. Mumhuri medu mukoma zvichitaurwa zvinotonzi mainge muine laki rekuti vanhu vanongokaruka vaita mari, noti kuti inenge iri mari yemushonga, but zvimwe zvacho zvainge zvichingoitika hanzi kubva kare nakare. Hanzi munhu aingoti kana akabuda achiti ndiri kumboenda kunoshava, pakunodzoka kwake sezvakangoita baba pavakauya kuHarare vachiti vainge vachiuya kuzotsvaka basa, pavakazodzokera kumusha vainge vava kutodhiraivha ekambani car. Asi kubva ipapo hanzi madoors ose akabva avharika, vanhu vakabva vazotanga kudzingwa mabasa. Saka kudzingwa kwainge kwava kuitwa vanhu mabasa ndo zvakabva zvazokonzeresa kuti hama dzababa dzinge dzichizotanga kunetsana nababa dzichiti iwewe siyana nemukadzi wako pachiri padhuze, hamusati mamboita mwana, madii mangorambana, tarirai muone kuti tava kutambudzika sei. Vanhu vainge vachidya vachiguta, tariraione kuti tava kutambudzika. Asi baba vakangoramba vakangomira naamai vedu. Then pavakazobatira pamuviri, vamai ndo pavakabva vazodzingwa pamba, vakabva vazotevera baba vedu kuHarare. Saka takangokurawo tichingogara muHarare. Amai vedu vaiwanzokutiudza ivo vachiti baba havana hama, asi takazoti takura ndo patakazotanga kuziva kuti tainge titoriwo nehama, but we were not close kuhama dzababa vedu. Mushure mekunge vazoshayika amai ndo patakazowedzera kuita very close nehama dzababa. Ndo patakabva tazotanga kuudzwa zvose izvo zvakaitika kuti tinge tichizosvika patiri muzuva ranhasi uno. Nanhasi uno mukoma zvinhu izvi zvichiri kungoitika, tiri vanhu vekuti tichiri kungotambudzika, because hanzi chikwambo ichocho chakati chiri kuda kuti chinge chichizotambudza isusu hanzi nevazukuru vevazukuru vedu. Saka ameno kuti kamutambudzikiro kacho aka katiri kuita kachazopera rini. Asi kana ari seni mukoma ndinonyanya kurwadziwa kana ndakatarisa vana vangu vandiinavo, ndinozvibvunza kuti saka kamutambudzikiro kose ako katakakura tichiita ndo kamutambudzikiro kacho kanofanira kuti vana vangu vange vachizoita. Ende zvikwambo izvi mukoma hanzi zvinotombopota zvichitouya zvichitorara nehanzvadzi dzedu. Saka padzinorara nehanzvadzi dzedu hanzi dzinobva dzazosiya humwe hwakaita kunge hunye hunozokonzeresa kuti hanzvadzi dzedu
paya padzinenge dzava kuda kuzogara nevarume, then varume vaya vanobva vazotanga kupera simba zvekuti vanozotosvika pakurambana. Asi zvikwambo izvi ndo zvinenge zvichipedza varume vacho simba. Vamwe vacho hanzi vanototi kana vakazoita nharo dzekungoramba vachingogara nehanzvadzi dzedu vanozotosvika pakuzotofa musana zvekuti hazvizombofi zvakagadzirika zvekare. Saka iwo ndo nyaya mukoma ichiri kutoitika mudzinza rekwedu. Then pane imwe nyaya iyo yandanga ndichida kukuudzai. Nyaya iyi mukoma iyowo yakabva mukuitika zvaizvezvi. Ininiwo ndanga ndiine system yekuti ndaipotawo ndichiisa mari mugaba, then ndikabva ndazoona kuti nyaya yekuisa mari mugaba sometimes ndinozoita temptation yekuti ndinge ndichizovhura chigaba chiya. Saka ndikabva ndati ndikati zano nderipi, ndikati aiyo regai ndiise mari yangu mumatress. Saka ndakabva ndazongobvarura kapisi kadiki. Mushure mekunge ndabvarura kapisi kaya ndokubva ndazoisa mari yangu. Saka ndainge ndava kupota ndichiti kana ndiine extra savings yangu ndaitora mari iyaya ndobva ndasungirira mukaplastic ndobva ndadzorera zvekare mumatress muya. Ndakatombokwanisao kutochengeta kamari kakati one day. Asi unfortunately mukoma ndakazoti one day ndainge ndiine tuchange twangu ndokubva ndazovhura plastic riya ndichida kuona kuti mari yangu aufa mukoma. Ndakabva ndatoona kutoti mainge musina kana chino. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakaonawo kana nhoko dziya dzinosiwa nemakonzo. Ndikadai ndakati makonzo ndo akadya, but ndakaona musina kana chino, kana mbava zvaro mukoma rinorakidza kuti makambopinda gonzo mainge musina kana mari iyoyo yakangonyangarika. Then pandakazotaura nemudzimai wangu, iye akabva angoti ndakangorota mari iyoyo ichiuya kuzotorwa neumwe mukadzi uyo akandiudza kuti ndini mbuya wevana vako, zvichirevera kuti mukadzi waakarota vainge vari amai vangu, but iye mudzimai wangu haana kana kumbogara akasangana naamai vangu because ndakazotowanana nemudzimai wangu mushure mekunge amai vangu vashaika, painge patova nemakore akati one day. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvandinetsa mupfungwa kuti saka amai kuti mweya wavo ndiwo zvekare uri kuramba uchingokonzeresa matambudziko ose awa atiri kusangana nawo. So history iyi yose yandakuudzai mukoma mudzimai wangu haatomboizivi because kubva zvandakasangana naye zvinhu zvekuti ndainge ndisina kana basa nazvo, but now that it is affecting me physically like ipapapa patakashaya mari mumatress, iyewo aneka kuzviblema achingoti zvimwe kuda vehukama havadi kuti ndinge ndichigara mumarriage because on her side ane mamwe masisters ake vasina kana kumbogara vapinda mumarriage. Saka munhu ava kungofungidzira kuti maybe pane umwewo munhu ari kumuitira jealous, but inini family history yekwedu ndinoiziva. Zvino mukoma kana zvinhu zvakamira sekudai so mudzimai wangu ndomuzivisa here kana kuti ndongosiyana nazvo? Chakakonzeresa kuti mudzimai wangu ndisamuzivisa inhau yekuti mudzimai wangu ane kamwe kashoti so kaanako, haasi munhu wekuti anokasika kunzwisisa, anokasika kuita iya yavanoti jump into conclusion pachirungu. Saka kubva zvandakatanga kudanana naye ndichizopinda muwanano naye ndakabva ndangozvizivira munhu wangu, ndikati munhu ziva munhu wako. Saka dzimwe nyaya dzinenge dziri sensitive handimuudzi like nyaya iyoyi. Saka vedare please advise me, ndomuzivisa here kana kuti ndongosiyana zvangu nayo nyaya yacho? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava anzi mudzimai wangu ndinomuziva, munhu anzi anongoti kana akanzwa nyaya yaanenge anzwa mupfungwa dzake anenge atova nejudgment yake, whether inenge iri wrong kana kuti inenge iri right, but zvaanenge atofunga ndizvozvo. Ndokusaka ndisina kana kumbogara ndamuzivisa family history.
please ngativabatsire. Imwe nyaya ndeyekuti paya vanhu pavanenge vachitanga kudanana, is it wise kuti vanhu vange vachibvunzana mafamily history kuti iwewe kwenyu kwakamira sei? Zvinhu zvakanaka here? Kana kuti munhu unongohaidawo dzimwe nyaya maybe dzaunoona kuti nyaya idzi dziri too sensitive, obva wangopinda hako murelationship usingaudzi partner yako about the family history yekwaunobva. Let us discuss that issue in the comment section. So vedare pane rimwe video iro randiri kuda kukuplayerai, rekedzai ndibva ndakuplayerai video iroro. Makadii mhuri yeZimbabwe, nhasi zvakare tiri pachannel yamukoma Nashe, tiri munzvimbo yemazowe kunonzi kuseteki. Varume nyaya iri pano inopisa tsitsi. Tina mai vandasangana navo vachiti vakasiyiwa nemurume achivatiza achienda nemumwe mukadzi akavasira nyaya 6. Reke munzozvizere kubva kuna amai. Amai makadii zvenyu? Tiripo makadii mukoma. Ini nyaya yangu yakamira yakadai. Inini chekutanga pose chinonyanyondirwadza muupenyu hwangu hwandinorarama. Inini ndiri mwana akakura asingazivi kuna baba vake. Ini amai vangu vakangonge vachishanda mumapurasi, ndoma wakapiwa nhumbu yangu. Baba vangu vainyepa kuti havana mukadzi, ivo vanga vanayo. Saka ndezvekuti baba vangu vakabva vatiza vakabva vadzokera kumukadzi wavo. Vadzokera kumukadzi wavo, ini mai vangu vakasara vachitambura neni, vachindichengeta, vachishanda mupurazi. Zvekuti vakashingirira kundidzidzisa kusvikawo ndasvikawo form 3. Pandanda form 3 ndonguva iya varungu pavakabva vazobuda mumapurazi. Ana mai vedu basa rakabva rapera, bvapuwa mapekeji, bvadzokera kumusha kwedu kuurungu. Zvadaro ini ndakakura, ndasiyiwa paform 3. Hapana chekuita, kana usina chekuita muupenyu. Solution inenge iripo imwe yacho ndeyekuti unongochitoti pamwe ukawanikwa wawanawo shamwari yako, wawanawo hama yako. Ndobva ndawana murume wangu ndichiti pamwe ndawana hama yangu ndiyo yandairarama nayo. Ndasvika pamusha uyu ndakasweta vana vasikana vega vega. Zvakaita kuti ndite svike vana kuti vaite 6 nawo yekuti ndashayiwa mwana mukomana ndichingonzibereka. Zvadaro mwana mukomana akaramba, ndobva ndaramba chikuita vana vasikana. Saka vamweni vangu inini vaigara vachitaura kuti pana hapagarwa nemunhu asingaite mwana mukomana. Saka zvekudaro vakabva vazoshayika. Vashayika kudaro zvakabva zvangotanga kungochinja zvinhu. Murume wangu akabva angozonditiza. Akanditiza ndobva aenda negirlfriend kumakorokoza kwaaiva ari kunonzi kuJumbo. Takazoedza foni yake, tikazoyedza foni yake haingabvume. Apa ndakasara nevana, handina chekubata, handina pekutangira. Vana vari kutambura kuenda kuchikoro, vana vari kudzingwa kuchikoro kwacho 5 kilometers kwavanoenda kuchikoro vana ivavo kunonzi kuAinjuku. Vana havasi kudzidza, ndinavo pamba vana ivavo. Baba vacho havasi kuwanika. Saka wedu wemhuri yeZimbabwe zvinhu zvakandiomera mukurarama, asi simba rekushanda ndinaro. Zvekuti ndikawanawo chekuita muupenyu ndinokwanisa kuita. Zvekuti kana ndikawana kana project kana chekuita kana start yekutengesa ndinokwanisa kubereka mwana uyu wandiroenda naye kumaricho, nokuti upenyu hwangu ndokurarama nemarikicho. Ndikurarama nemaricho ndinosakurira vanhu kuti ndiwanewo chekuti vana vadye. Sometimes togona kutorarira kana mangai chaiyo vana vanorarira mangai tisina kana chekubata. Saka pari zvino upenyu hwangu handiri kurarama hwakaoma vanhu vaMwari. Zvokuti dai ndaiwanawo kana start yekuti ndinotanga kungotengesawo kana madomasi zvawo kana mengo, ndongotsigawo ndoisa mwana kumusana, ndowanawo kana profit kana $3 kana $2 ndichingoisawo pasaidi, vana vangu vadzingwe kuchikoro, vanowanawo chekudya vachiwanawo kurarama. Saka mhuri yeZimbabwe ndo mamiriro akaita nyaya yangu. Murume wangu handisi kutombozivawo kuti ari kupenda, hafoni, hadi line raakatakura nefoni yaakatakura ndo imwe chete yatinayo mumba medu iyoyo. Pekurima chaipo handina, nekuti handina kubvira ndaratidzwa munda nekuti handina mwana mukomana. Ndakangonzi vasina mwana mukomana havakwanisi kuwana munda. Saka handina pangu panonzi pangu. Ndiri kungoraramawo ndiri pano pandakasiyiwa nemurume wangu ipo pano achibuda achienda. Handina kana chekubata, handina kana mararamiro mumunda macho, handina kukwanisa kurima nekuti fertilizer cheche yekuisa mukamunda kadiki kandanga karima tuchibage kwangotumbuka tusina kana fertilizer. Zvinhu zvakandiomera hama wadiwo. Ini zvinhu zvakandiomera. Ini ndinonzi Chido, ndiro zita rangu, ndinonzi Chido Ngerasi, ndiro zita rangu. Ndinogara kumazowe kuSetek farm, ndokwandinogara. Zvinhu zvakandiomera ndiri mupurasi zvakaoma kudaro vanhu vaMwari.
Nofunga muri yeZimbabwe mangoinzwira nyaya yaamai matauro avari kuitawo nemararamiro avari kuita. Tiri pamusha pavo nofunga muri kungoona mamiriro akaita ndopamba pavanogara. Ndo imba yazvakare yavari kuti yavakanzi ndo imba yavo yanga iyo nemurume wavo. Iyo imba inofunga muri ngoiona ndo imba mavanogara nevana vavo vari 6 vari kuno kumazowe.